anga kushandwa ikona Mozambique pacho iyo ndingi nakombedzera tongozi saka vakabvaruya muto wacho saka 6 o'clock takabva mutuma futi panhukarume ende wataure shamwari kuti ndo zvaitika mwana wadi washaika nechikosikana zvadare zvatakabva tatumwa auya ndakuti mukomana wachimbotaurawo zvaakaona pachikosikana pacho tozoenderera mberi pamusoro changamiri ndinoitwa Shepherd Mutanga kana kuti Bandu. Muna 2004 takasunga mombe pachikochika tiri 4 inini tatenda na wakutanga kuzataura tangira yopa wakaona pachikochika chatoura wakaona pachikochika takaofroda magwere ndobva ndatungamira mombe tungamira mombe takuda kusvika pagate about 10 meters ndopakabva padini pangomhanya mombe kumberi kwangu kudai patasvika chikochikari pachapididuka ndope chakabva chapidudza tatenda na trymo tawanda wakadonhera kumberi saka pa2 wakakududzwa 1 ndiye wakabva ashaika tatenda saka tadaro ndo pakazoti mai wakazoshaika baba wakazobva kumba kwetiri 2015 mai bvaashaika 2019 mai abva kushaika ndo pakazoti baba ndaona mubatsiri wedu uda kudini kutibatsira pane zviri kunetsa tikati uya nemubatsiri uya bva auya bva achiita zvaakaita wakati isusu motsvaga chikafu changu chevanhu vechechi nechikafu changu vatachimudaiza kuti auye saka baba unochida ndautsanangura kuti pamunhu wake wechechi uyu chii chakanga chiri kuitika taurai nyaya yengozi chaakunetsa chii pakuza panyaya yacho chatinonetsa hapana saka baba pakadaidza muprofiti wedu uya wakabva ati ndahaka ngozi zvendahaka ngozi daidzai hama dzangu ndopetakadaidzai kwakombedzai kuti wauya bva ataura kuti inini ndakaurayiwa mumusha muno zvendakaurayiwa mumusha muno ruda mombe 12 nemukadzi nebhokisi rangu rinofanirwa kubviswa kuno mutumbi wangu kuendeswa kuMozambique maita izvozvizvi mobva mati inini mutumbi wahaka inini ndiruda mombe 5 mukasatondipa mombe 5 idzodzo idzo ndiri kutouraya vanhu panapa saka bva tamupai mombe dziya 5 mombe dziya 3 tamupa mombe 3 ndopetakazofonehwa ndimai Jasper kuMozambique tachitoya mudini mukasike kuri pangozi yenyu because mukasotokasika zviro zvinodini zvinokushatirai tabva tadaro tafonehwa ndimai Jasper ndobvunza baba todini baba akati chimbobata muprofiti wedu uya atizi tobata muprofiti uya akati inini handikwanisi kuti kuuya ikoko imi michitoendai kuti dare renyu ridini risununguke rireruke ipo takazodaidzawo wabanze vataenda kuMozambique vatasvika vakwazi imi michitaurai zvakaitika kumba kwedu tobva tataura zvakaitika zvemuprofiti wedu kaisaka tikati muprofiti wakati toda mombe 12 tinounza kuno kwanhukarume nemunhu unofanirwa kuzobva kuZimbabwe kuenda kuMozambique alright tokazi alright zvapera tikati saka isusu pangozi iyoyi isusu sana baba tinoda kuti timubvise mombe 25 nemunhu nemutumbi unofanirwa kuchewa sekutaurwa kwakaitwa ngemuprofiti achienda kuMozambique zvese izvi zvamumaoko enyu ndiri muchadini muchaita saka muri kuona tauya pano changamira ndozvitakasangana nazvo inini mudawo ndidini manje kuda kutobatsirwa because isa hapana chitinozi because makuda ndikubatsirei pakati because majomba dai baba vakazimombe 4 makatobhadhara hakuna munhu anobudirwa mutumbi unobhadhara mombe 5 ndozvinofana kutaura kuti zvino muchaifeki mutumbi wemunhu vanobuda munhu vanobhadhara mombe imwe chete 1
not 5. Kana to 5 ndiye anoziva chokuya maoko. Isusu hapana chitoziva bachanga pe. Ore, saka mwana akazibuda mutumbi wemunhu akazibuda makaendesa. Hatina. Because takazoenda kuzinata tichizoti muprofiti wedu tomubvunzisa kuti shamwari zvawakatanga dare iri topedza sei? Wakati inini dare iri ndakatoshaisha kare. Saka inini ndatogumira pa. Saka awana nhuka wari sana ndiwa. Wari. Awana nhuka maunzire manje. Wakazotera October. Muna October wakati tatera pfuma yedu. Saka takauya pa. Ambero chakamira. Inyezo Solomon ndinogara Mozambique. Solomon Tukaro. Nyaya mwana ashaika nechikochitaka sekutaura kwawaita. Takachitambira. Waya kuMozambique wana. Takabvunza kuti zvimaya nazo ndizvo here zvakaitika. Woti kuni. Saka muri laudi. Vakatida uri pangosi. Uri pangosi una uri parini anga ari 2021. Wakauya. Ukatoda kuripa isisi muna October 2021 zvakati. Takati enda kubva 2021 ate 2024 hauna bhazi kwamasa. Saka nini ndakazotera ndenda kwaSAPO. Ndobvunza SAPO. Vanhu hao makatungamirira panyaya dzavakaita makadzidzwa. Ngatirezvisi. Saka kubva 2021 kusvika 2024 hauna kubvunza wakadzoka futi kuMozambique. Chovabvunzayo kuti wachada kudzoka here kana kuti zvakabva zvatopera zvakadaro. Sabhuku akadaidza daro odaidza uri wabvunza nyaya vakaendera kuMozambique inoziva here tinoziva. Saka nhasi maapata wakati zvose zvakatoitika izvozvo hapana chetinomboziva titori pasera. Sabhuku akati saka imi kana mauchiti hamuna chamunoziva inozopera sei nyaya yacho. Wakati isusu hatina zvetindomboziva zvozvo takataura takamwana akabudirwa ngozi chimusha medu tisu takauraya hatitozviziva. Sabhuku akati saka imi zamumangara pano kwachangamisa. Ndio ndakazona somonisa yako ya kusunga hivi. Alright. Imimi kuzwa nduka mataura emamuchida pesa. Vakufa wakaita mwana. Andisi mbona pale munhu ane mbosha kudzakaura yako. Because accident guy. Accident guy. Chikochitari chakapururuka. Newawo wana wanga wari. So, it means hapana munhu angaine nchenchi nekuita sei. Yekura munhu. And sei yakubuda sengozi. Alright, mutumbi wacho pauri kubuda. Mutumbi wacho pairi kubuda. Uri munhu wacho nemutumbi uri kubuda. Samusoro chakamira. Wakangohaka muprofiti ndiye wakati ndahaka. Chete. Paatoenda ndofunga wakahaka 40. Saka muprofita ndiye pakava mombe 3. Takanga tatomba mombe 3. Batazotori fine bazori fanda 1 ne chete. Ibi muprofita pekutanga pani mama muchagiri. Ini ndo panokurasire pa. Muprofita pekutanga mama muchagiri. Kuti muzozwa nyaya dzese mama muchanga kuti Pamusoro panyaya yekutora profiti kwetakazoita uyu mukomana ndiye mwana wamaikuru. Ndine kumweni kwendiri kugara neumwe mukadzi. Saka kwakabva kwanera mhenyu. Kwanera mhenyu kudaro izvo yakabva yanera pai munhu. Saka ndakabva ndaenda kune umwe mbuya. Ndiye ndakazoti mbuya pamba pangu pamera mhenyu. Zvikazi pamba pangu zvipanera mhenyu. Panoda kugadzirisa ndinofunga padini pasiwa mazai. Saka ndio kwetakazoonana namuprofiti akati ndinobvisa. Pakazoya ipona kuti ndio pakazokudiwa nezviro zvake zvekuti ndakudiwa nditatenda ndikuda ngombe 5. Profita agari mutumbi mumwe. Agari munzvimbo ungogara kwa Honde. Asi wakanga kakishitatu Uya pawe bali. Zviri zvaizvona wakabva next door pedu padhuze nepadhuze. Wakabva uya futi kubva atora gaimana futi kubva aenda. Saka itsika mutanda asi muprofita itsika mutanda. Ibe alright ibe maona vakadaro makabva kubvunzawo kune vamwe handiti makangoenda kune munhu wani ndomatoti zvakwana matoti iyeye vakamboenda kune vamwe here kuti mubvunze imimi kuti munzwe kuti ndizvo here. Ndio pendakazotuma vana iyi wani munhu awa kuti imwe mwakomana ndaenda kwake kwakabva muprofiti wacho kwainamatira ikona kwana wakuru wacho. Ndio pendakaenda ini
nikati one muprofiti wenyu anga ari kunoku wakandiitira zvisina kunaka kumba kwangu. Saka zvakambofamba sei? Zvikazi ngemukuru wacho ikonaku zvikazi kunoku wakatobva kupfimba vakadzi vanhu, kuita ropikizi, kukwira nevanhu mugomo, kutora zviro zvavanhu zvavakaizwa iwe kutore vamombe, ndo zvaari kuita kunoku. Saka iweweka muprofiti wavo zikunaka bau. Ngachizwe bambo, nyaya yenyika chamaunga kudari chaitwe ndusha. Nyaya maunga kudari chaitwe ndusha. Nyaya maunga kudari chaitwe kuti kuti ndima kaya kuti taona kuti ndobadira between 5. Chiti pa imuka. Ndobani nyaya. Saka nyaya iri kuti hapana chikubhadharwa ngozi chabuda chaizvo chikutaura kuti pane ngozi hapana. Plus zvese zvamuri kuonesana zvokupana vana vasikana nechi hazviri munyika yeZimbabwe hakuna zvakanaka. Hazvibvumidzwi. Hakuna mwanasikana achabvumidzwa kupihwa kuri pangozi. Ngozi iri panai nemombe nembudzi nemari. Hakuna munhu acharipa nemunhu. Saka ukatomirira mukadzi, pane mukomana watomirira kuti kune mukadzi ukwera. Mona, imi chandokona dambudziko nenyamwina renyu. Ndiri kuti munorasha kuita madecisions. Musina umbodii. Musina umbobvunzawo vamwe. Hanzi. Chiri kudiwa pane chekuti mwana uri kufuga asimbobvuka. Chokwadi ndechekuti mwana asimbobvuka. Because imi chamwinacho chekuti mwana ari kufuga chii? Chamwinacho imi chamuri mwana ari kufuga chii? Kuwabereki kwacho mune here chamuti mwana wenyu ari kuya ari kufuga? Asi chondo akatotoreza hatina ndakuzira. Saka hakuna kana achada kufuga kana aine zvaanoziva. No. Izwai bambo imi. Bambo imi mauda kukohwa pamusina kudini, pamusina kusiva. Musakohwe pamusina kufema. Because munozvidaidzira nezvimwe mhepo dzakazvinyararira. Panzvi. Kana muda kubata shuwa imi. Toranai nawo. Endai musumudze mweya wemwana. Mwana ukutaurire mweya wemwana kuti pane zviri kudairwa namwana. Because ndosaka ndabvunza from the word go kuti iyi accident yakaitika yenguva. Hapana munhu akanga ane chechi rekuda kuuraya munhu. Saka dai anga ari mwana wenyu mumafa, mamuda uri pano. Because mwana wenyu anga ari mukabvunza. Andizvo. Saka dai anga ari mwana wenyu mumakafa, mamuda uri pano. Andizvo mamuda uri pano. Handizvo mubona. Saka imi musapinze mweya wakashata pasina chiripo. Imi muzotsvagira mega mweya wakashata. Kana muda kuti chinhu chimuchibude pachena, toranai neawa. Handizvo. Toranai neawa rwemwana. Moenda kunoona kusumudzirai mweya wemwana. Mweya wemwana unosimudzwa muzwa kuti mwana pane here chari kuda kana kuti hapana chari kuda. Muri pamwe chete. Nototi imi mungabva kuenda kuzi ende mubhadhara mombe 25. Mubhadhara chakati. Mubhadhara chakati. Iyi mungobhadhara. No. Hamusi kuzobhadhara chinhu bamusati mapuruvha kuti zvinhu munotaura ndizvo here kana kuti handizvo. Endai kuvanhu vanobatsira vairi vatatu. Handizvo. Muri pamwe chete. Motaura kuti chokwadi. Imi mamwendi kune ava. Ava ndiwo vaifanira kunge vakauya kwamuri vachitaura kuti mumwe mwana rumedzi. Handizvo. Kana kuti imi munotaura kuti mwana ari kuuya mumhuri menyu ane zvaakuita. But kumuri kwenyu hakuna. Kumba kwavo kwakazvarwa hakuna. Saka imi muchamusvika mutsvaga mutsvagei. Munobhadhara munhu. Because mombe dzamuribhadhara 25 ngedzake dzekudya dzari kutaura nemuromo wake. Hadzisi kutaura nengozi. Ngozi inotaura yega zvairi kuda. Titese bambo. Ngozi inotaura yega zvairi kuda. Haitauri ndine munhu baba. Iyo makabva ukandizi wachika uda mombe 12. Masvika baba zvakaimulanga 25. Saka baba ingozi iri kutaura. Sei makafunga zvataura nengozi yacho izvi nemuromo wayo hazvina kukosha, asi zvataura baba ndizvo zvakakosha. Ende makamboonepi zvinhu zvengozi zvinosungwa? Kusunga chikwereti chengozi makambozviona? Aiwa ndokubvunza. Makamboonepi kunosungwa chikwereti chengozi?
There's nothing like that. Ngozi kana zvinhu zvayo zvanonoka inorwa yega. Inogadzirisa yega zvinhu zvayo. Munhu wenyama uyu haarwiri ngozi renyara. Handizvo zvese zvemamaronga zviya zvese chimbomirai. Tsvagirai bambo. Handiti ndimoridze mwana handiti. Fambai pamuchiri nawo kana mufunga pane zvinogadzirisa. Moita sei? Kugadzirisa. Ini musandovhunduke vhundukomba imi. Kavhundukire kenyika kutoka mune zvomunoziva. Kamhanyire kenyika kutoka nemumbe 5 nemumbe 6 neiti 25. Kakarekei. Mune zvamakaita pachikochikari pacho. Zvino chikumunetsa ichi. Mende yaro samamoni mwana yendi yako waine mende. Imi mukukusa kwacho. Murudaidza munhu utambise mazaya emende. Wakotora nezvegozi mwana. Saka muri mwana ngozi ndiye akaikoti chaimende. Pamwe panoda kufunga pamwe. Apamwe ndipenda kufunga habia. Kuna kufunga wega wakagara. Zvonda kuiswa bandi zvona. Ndizvo ere bamwe. Chimbomirai zvese izvo. Endai nevabereki avo. Mofambe motaurira muririra mozobvishwa zviri kweri zvikunetsa. Kana pasina zvikunetsa hapana zvikunetsa. Because as far as I'm concerned, this was an accident. And the accident yanongotorwa nemunhu. Because dai vakunozwa umwe nechinji nekurai mwana wavo. Wenyu mwana wangu vari kuitira muchikochikari. Because mwana wenyu wakavharirwa muchikochikarimo. Handizvo? Unless munotaura kuti yakabata pasipo. Kuzwana unoromba. Munoenda kuromba izvo wabata wako wekuzvara. Pamwe mamuda kobata wenyu. Mungoro. Ngoro vhazira kubata sei. Because muneka kuvhunduka kamwina. Kakuvhunduka kamwina kwakubamba. Akashata. Kudari chaikwa ndini. Saka chiita sei imi bamba. Siyai kusunga zvikete zvengozi. Ngozi inozvisungira zvinodenga. Kana paine chikunetsa wachauya. Musavateri nokuti kudashakara. Ndio zvinodaro nini kufamba na msira utofamba na. Kana pasina nyaya pande. Kana pasina nyaya hapana chi. Kana pasina nyaya hapana chi. Hapana nyaya. Musakriete mutatsvage nyaya pasina chi. Pasina nyaya. Because mutanga kucreate maproblems that are necessary. Because inini ndakazvitarisa, it was not necessary. Kuti mutombo uye kudai. It was not necessary. And mura ndo kuzotoa kumona kana moya nemari dzenyu kuti muzorambe kuti gari dzosere mpesa zviiti because vanenge vafunga pamwe kuzoti ndatenga vonozokutandota uye ndimune nyaya iyi but otherwise nyaya yenyu yanga isikamboina nekuya kumwe because hapana ngozi iri kumuka. Ngozi iri kumuka hapana. Asi mimi chambakuya manje makaenda kuzvipereka kuna bambo kuti tafamba tasitibhadhara 15 mambo aka 15 badhiri uzaiti 25 ani 25 zeti zvoba kusunga mari imi kuchadziona baba bambo wangu aya hakuna kuchadziona mumbidzira ngatigaitopotele kuna mambo asi pamakabhadhara 5 hamunobvira mambo yakuna mambo kutobhadharira wakambozwa munhu anoziva kuti waine ndiri wakatoita mamwiri wangu kuda 5 munhu. Asi takazoenda futi kuzinhata naye murume wacho. Aiwa. Maifana kutanga maenda kuzinhata. Ndiko kwetakachiita kubatsirai. Macertificate epla ma-practicing certificate ekuti uyu munhu anogona kuita basa. Akawanda utafly around. Asi vanhu vacho vasingazivi zvakuti. Asi mukaenda kuzinhata vanokutaura kuti iyi nyaya iyi inoda nhingi, iyi inoda nhingi, iyi inoda nhingi. Asi chandokutaura kuti maprofita vanokwanisa kuona asi vaona chavanozokubatsira hapana. Yena wakatobvunzwa futi ikona kuzinhata kwacho. Kuti iwe zvawachaja ng'ombe 5 wasimudzei chinyi chekuti chiende kwanhukarume. Waida kutorana nevanhu vavo woenda nawo uende kobudisa munhu wadini wataurawo. Wakati zvona hatichazvikwanisi inini ndaitorwadziwa inini. Maifanonga matoya kudare kuno kuti mombe dzenyu 5 dzodzoka sei. Ndo nyaya maifanonga moenda kuno. Yekona yekudhimanda wakubaya. Chiendai endai mufambe mugadzise nyaya. Asi zvokubhadhara chimbomirai. Right, next case.
Ndizvo tiri kufambira.